Ufunge ndichimhanya. Wow. Kaka. Ndafraya. Koka kanika. Fraya. Kuma fry. Kufraira Fata. Amajiri. Munogona kufraira Fata kuti zvauya sei? Kuti zvauya sezvi? Imi mufraire Fata. Kuchii chakaipa? Aiyo, hakuna zvakadaro amajiri. Every Svondo tinobvisa mupiro yechikafu chemapristi. Vanobikirwa ikoko kumba kwemapristi. Hakuna amai vebhachi vanobva nechikafu kumba chavabikira mupristi. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Kuchii chakaipa? Chakaipa chekudi? Aiwa. Hakuna zvakadaro amajiripa. Hakuna zvakadaro. Mafumo chikafu special food yandaitai specially for Father. Mubikire mupristi emini. Yeye. Makazviona kupi izvozvo? Inini baba netemwa ndovada. Kana pamukaita vadzidzi vechitendero makadzidziswa kunzi munobikira mupristi chikafu chichibva kumba. Ini ndinongonzwa kuti chandinoendadya ndinofanirwa kungovasiyirawo. Tovada baba vai. Amajiri, mutemo wamuri kuzvipa. Muchipa sangano hausiriwo amajiri. Saka utaura ndatotadzira Mwari zvo. Aiwa matotadza. Budai amajirimba nechikafu chenyu budo. Budai. Ndati budai mumotikari mangu. Yesu. Kondo zvazvatei. Handidi, hakuna kwatinombosvika tichidai so. Mupristi wamunobikira chikafu kumba. Ko mukamisira mupfuwira. Mukamisira zvakaipa. Mukamisira muchetura. Ndiani angaziva? Inini ndingabva ndadaro. Budai amajirimba mumotikari mangu. Handidi kusvibiswa zita rangu pamusaka penyu. Budai. Ndati budai mumotikari mangu. Ndiri kuziva kuti maisei. Budai. Budai zvinhu makutondononotsa. Chirudzi icho, chitendero cherudzi. Budai. Munhu wepi? Mwoyo werudzi. Hakuna mwoyo wakadaro. Ndosi hangu kaunditakure. Vharai dhora. Ndosi yaunditakure. Vharai dhora. Munhu wepi? Munhu wepi anoda?